toda kutsanangura zvishoma bedzi Pastor Garai tise pachena zviratidzo zvenguva nekuti vadzidzi vavhunza toda kuziva chiratidzo chenguva. Kana ukatarisa ipapo pana Mateo ipapo Jesu akawarura tichanonga zvinotsigira zviratidzo zviri mumba, zviratidzo zviri munzira, zviratidzo zviri muguta, zviratidzo zviri munyika, zviratidzo zviri panyeredzi, zviratidzo zviri kune vanotenga nevanotengesa, zviratidzo kune vezvikepe, zviratidzo kune vamabhizimisi, zviratidzo kune vanotonga. Zvese zvinoratidza sokuimba kwomuimbi kuti ringava jecha rinoti Jesu anouyazve. Vari pamakomo vane guya igogo, Jesu anouyazve. Amen. Ndaitarisa panapa Jesu achitsanangura patamakiwa anoti hondo ichavako. Hakuna une nharo unenge wakazvagwa rini ndingataura neari mumimba, asi kune vakabuda chero anoyamwisa nziyo dzehondo nenoizi yehondo. Ndo maitiro enyika rino. Tingataura Jesu achitaura nyaya yehosha, hatitauri zvehosha nekuti iwo andiri kutaura newe wakakutiwa neCovid. Hatingatauri zvekensa, hatingatauri zvamanyoka nenhingi, hatingatauri zvemaBP. Iyoyo inonzi yafukidza nyika. It's topical. Hatingatauri enzara. Bvunzai Afrika yose ina nharo kuti ivhu harichabereki kunze kwaipa. Kana uri kuverenga mukati meshoko raMwari, Jesu obva ati vaprofita venhema nechimwe chezviratidzo zvamazuva ekupedzisira. Chero ukasimudza musoro unovaona, chero ukaviga maziso asi ukaisa nzeve unovawa, chero ukapfuura nepapi unoziva kuti wadarika napano. Saka zviratidzo zvokuguma kwapasi. Asi mariro aJeremia averenga mani, Mariro aJeremia chapter 5 verse 1. Tanga pa verse ya 1. Rangarirai Jehovha zvakatiwira. Come on. Tarirai muone kushoorwa kwedu. Nhaka yedu yaenda kuvatorwa. Nedzimba dzedu kuna vokumwe. Tiri nherera navasina baba ita uchimira. Mazuva atiri kurarama ndenherera. Vamwe vari kutamba unherera vabereki variko. Vabereki vakaenda UK, vamwe vakaenda Botswana. Ndo mazuva atakurarama. Zvikanzi tiri nherera navasina baba. Kwa madzimai edu akaita sechirikadzi. Ndo zvazviri kuroorana yangu white garment. Vamwe vari kuroorana nepaselufoni ari kuUK nokubhuruwayo, vanobva varoorana ipapo. Dzavachirikadzi dzamazuva ano pazasi pobva pati kudii? Takanwa mvura yedu tichiita zvokutenga nemari. Huni dzedu takadzitengeserwa. Vanodzingana nesu vari pamitsipa yedu. Chaneta hatina zororo. Madzibaba edu takatambanudzira maoko edu kuna vaIgipita. Ndo vakanga vari madhona mira ipapo. Ndo vakanga vari vanakeyaka nana World Division. Zvikanzi takatambanudzira maoko edu mazuva ano ukabvisa madhona nyika ino yaparara. Kare taizvirimira tichidya asi mazuva akaipa. Unoona makanyoresa here mai kupi kukeya, makanyoresa here mai kupi kuWorld Division. Wangu vari pakiu yamafuta, wangu vari pakiu yomupunga, wangu vari pakiu yamagwiri, wangu vari pakiu yebhazika, wangu vari pakiu yezvibagwe. Iyo zvono kwakoreswa nehuku. Mazuva akaipa. Verenga mukomana. Madzibaba edu akatadza. Zvina hachipo. Isu takatakura zvakaipa zvavo. Tera munhu waMwari, chatakaberekeswa kumusana chakuparidza one statement. Jesu anouya. Indapanorukirapo mufana usaita zvokutamba. Luka chapter 21 ndoda 25 na 26. Jesu anoti kudii? Akutsanangura zviratidzo zvenguva. Verenga mukomana. Zviratidzo zvichavapo pamwedzi napanyeredzi napanyika urombo bwavanhu vachikanganiswa
napanyika urombo bw'avanhu kana paine mazuva akaipa, mazuva urombo ndo mazuva atiri kurarama. That's why muchiinda kwamupedza nhamo kwakotamai hakuna usingasvikiko, ava mazuva urombo. Zvaimbosekesa kwokutanga iko zvino yava fashoni, ndo mazuva atakurarama zvekuti unorara muborodheo kana Mandara zvaiva zvakare mazita akabhururuka. Mazuva ana atiri kurarama ava mazuva urombo. Zvikanzi nechifuti vachikanganiswa nokutinhira kwegungwa namafungu. Cyclone yarova, cyclone yadzokorora, gungwa rapenga, zvese zviri kutsanangura Jesu anouya. Ini ndine kutenda Pastor Garai kuti Mwari wakataura kamwe zvikamira nekusingaperi. Idi nyika ino iri kusvika paguma. Dai Mwari waireva nhema kungadai kuine varume vane ndebvu kumusana, asi wakataura ka1 zvikamira nekusingaperi. Ndoda kuti utsanangure kuti kana zvadai isu tofanira kuprepare chii kuti tigone kusangana naJesu Kristu.